Inangu andonunge netsaya ne problem inyasikana pakuti tuma kwayakatita netsaya ngoda unoti mukomana wakano trustike here kana kuti a trustike asi vovo ndiye akanganisa pakusadzoka because auchazoti zvicha izvo zvinyatsoitika aiyo andaida kunoti mukomana wakano trustike kana kuti a trustike azvozvonoti mukomana wakano trustike saka ngachiregedza kuti nyaudza kuti nyato yekusina nebasa risi Asikana mungabva mapindura rafu yakadaro here inokutoyozokudzaika kuti seshamwari tione kuti toita sei kuti tibatsire mumwe wedu but mungabva mataura muchidaro here musadaro asikana aisiri rafu yandirikutaura ndakatombozvitaura nyaya kuti mangwana zvinonetsa ini ndichitopedza kuva chakatonovhunza vhovho chii chakazoita but vhovho akanzwa kuti audana jatiyo hakana problem nazvo isi tiripo pakudya makeke vana blake Watukasuka for much better than the Jetty Roger Tibo. Yeah, Askana was so supportive. You may ask her. See, Papa, Shamari, the Papa can talk the Nosha Kanagan is a paper put on Gusta put an issue in a bass as can as authority. Dripoka divonetai, could you say go over? I walk and back with right shock for Menopanopam shopping in Paris. Aiwa hapa nupari right up. Turu kuchengetuka nashi. Aiwa ndiri kuzvona mama. Ko mama. Hmm.
Chatuera repair. Chatuera endo mba kwa tete. Enda kwa tete? Eh. Da shitofunga kuti muri mese again. Ah, isi kwa tete tata kaenda karika mama. Anga ataura here kuti kwa tete kwa chari kuenda kunoitei. Hana kunga ataura. Asanga fambire dzimwe nyaya dzeiko. Ari kutofambira nyaya dzenyuka idzo dzidzi. Ndo dzaari kumhanya mhanya nadzo mazuva ano. Oh, right, mama. Asi nini mama chongondinetsa chitojo kuti chatwero wacho achinja mama. Ina chambomudzwisise mama. Ndikamufonera asikanotombondidaira ndikamisina message asi kupindura. Asikanotombonditsvagawo mama ina chambozodzwi zvipitingi. Zoni nguwa kutochema nayo netsa. Chimbo chiri kunyatsoitika. Aini mama ina chambo zvinzwisise ini zvatatoto anenge asatombondida we mama. Ah, ina kudaro. Uya kugara apa makota iwa. Haikona kutombodaro zvako. Ah. Chiro kuchema netsa. Makoti, chiregira kudaro. Asi chiko chiri kumbonyanya kunetsa nayo mwanangu. Chatota nchatomomunzwisisa kana basa neni hachisina mama. Asi kana utombo nditsvaga ina ndonoke mere chichaendenda mberi nezvaari kuita izvi mama ini. Iwa haikuna kudaro mufungi. Izvozvi pamwe ari kumhanya mhanya kuti abatanidze purogiramu yenyu yezverora izvi. Handi unoziva kuti ipurogiramu hombe. Haikuna kutombofunga izvozvo zvako. Wazvinzwa? Ei, chinyarara netsai handiti. Izvozvo hazvo mama, but mama ndi kukumbirawo mutaure naJati. Ndi kukumbirawo Jati ndomoda kusingoite mama. Ana kana mangomana kunze kwa Jati ndiye wese, ndo mwoyo wangu wese kwapa naJati rero. Ndi kukumbirawo mama imi. Aiwa uchikumbira chiko mwanangu, ndinotaura naye. Ah, kuna kudaro nai. Ani usatombofunga zvako izvozvo netsai handiti. Aiwa iwe ndiwe muroro wangu chete. Wazvinzwa? Chiregera kuchema. Chiregera kuchema ndiye kukichinu kunotsvaga chikafu. Usacheme. Unochema nhaive ndiwe ukatozorwara ngetaa kutopinda basa rekuenda kuchipatara. Chinyarara. Ndikutsvagira chekudya kuchinu. Ah. Nei. Hapana apa mufunga ari kumhanyisa nyaya dzenyu idzozvo. Jati. Tambire kan. Tambire kan. Koi mimi mava magara pasi kwakanaka. Pasi ndopari right. Aiwa kana ini vaenzi vangu vagare pasi mumba mangu simukai mugare pachaya iswa naJati. Ndogara. Aiwa simukai henyu simukai. Nai. I'm going to go to the room. Ndiyo wandawea na hiyo kutumumuwa. Wandikira murora Jati? Wita hako mzukuru wangu wandikira murora. Bebe. Awa ndio teta. Awa ndafara nekukuziva chete. Ayo kana ni ndafara murora wangu nekukuziva. Saka unonza ni zitarako na imurora? Tinanze Vovo. Vovo? Iya zitarako rakanaka murora wangu. Unoyera mutupo upi ko tinogona akakuzorora hama yedu? Aiwa chete ndiri madhuve enyu. Madhuve? Manjenjenje. Kandare vasikana. Ende wabva watora ruoko rwababa vako vakatora bhiza kaiwo wandigirawo bhiza. Ndakakudzira mitete kuti ngandiite zvinhu zvina basa, ndoita zvinhu chaizvo chaizvo. Aiwa ndazviona muzvikuru wangu nechoisi. Tete, singapedze nguva. Mungozoti kumashure uko ndakambodana navamwe vasikana 10 vakandibatisa pasi. Saka zvandaona Vovo ndoda kuti timugadzira nyaya dzekuti ndinomuroora. Tapedza kumuroora tauda kukumbira muchato tongochata kahwani. Bhoza nguva chaiyo yakandirova tete.
tichi. Andro mashure mengu wa singa. Ya, ipa popo warunga sa baba. Wafunga semu rume shishu. Nimsika na wako maamanya so wirira nanditi. Ya, takatu wirira nanditi. Asana mama wangu sa tuwa wawuza so kwanti. Mama nda sa ndawa wawuza. Alright, so nchaita ininika. Cha runga suwa rikutitende kuna mama. Tunuwa introduce kuna msika na wu. Tete na jikumbiro chini wani, kumi tazuo ni zufast. Msa zoeenda next week kabozi na kutozoti nini tu mashure mengo. Koto miri re iko na hizi. Waka vira kukompre la kutara kuto wakura iwe wati na chaku miri rap. Chokwadi aiwa ipapo isusu watorwa tipindi. Eh, kati zvozvo. Aya. Murora. Uchiona ndauya kudai ndine nyaya yandafambira pano. Chatora akauya nezuru kumba kwangu. Akauya ine mumwe musikana. Akanditatete kuti ndiye ndikuratidze musikana uyu ndiwandi kufambidzana naye mazuvano. Saka iye nyaya dzaitaura iti iye akuda kutorora nekukurumbidza. Saka akati chatoro nyaya yako iyi kai handingamboitambiri ndiri ndega zvitori nani ndiende kuna mai vako ndinovazivisa nyaya yako iyi ndosaka ndauya pano kuti ndikuudze murora konai matete munorevei kana muchiti jatwera akauya achikuratidza imwe musikana kumba kwenyuko hamusirimi here makabva pana pa last week muchiti introduce kuna netsai muchiti ndiye musikana ada kurorwa nachatwera ko uyu musikana wama akutaura abva kupi Tisozvo chaizvo muvunzo mumwe chete wauri kundivunza iwoyo ndoandakabvunzawo chatwero kuti konetsai uyu wakati introduce achiti ndiwa uda kurora akazoenda nekupiko akati atete ndikada kukudzaika netsai anonetsa saka aitiyo vakatonetsana kusvika pakutorambana saka akatoona kuti zvitori nani kutsvaka mumwe musikana wekurora kwaanogoti akarambanana netsai seiko iye netsai anga ari panapa nezuro achitochema achitokomplena achiti jatwera asi kumudaira pafoni ari kungomigno atete munomboziva kuti munhu wechisikana mukaona anyatsa kupombonoka kusvika akutaura mashoko akadaro kuna amai vemukomana anenge achirwadziwa munozviziva here atete ende inini atete ndida kunyatsa kuudza ichokwadi inini ndinofira kureva imimi makakanganisa atete pakutambira mumwe musikana kuna jatwero imimi jatwero zvaakanga akuudzai kuti vanetsana nanetsaya maifanira kutora netsai najatwero moyananisa kwete kuti munotora mumwe musikana hapana chamuri kuvaka tete muri kutoputsa imba yevanhu haambovaka vaka imba ikamira jatwero kana muchivaka muchida iso ko ini ndatadzei yangu murora ini ndakangomirawo saatete kuti ndigadziriso nyaya dzemwana wehanzvadzi yangu awane kurora handidi kuti jatwero azondivenga mangwana kuti atete vakanditadzisa kurora musikana wandoda plus iye jatwero aikomplena kuti imimi munogara muchimutuka everyday muchiti jatwero hona wakura usikuda kurora saka ndakangozvigamuchira hangu ndikati kanyaya dzacho dzifambe zvakanaka ndogomutukirei kweinini akandiratidza netsai chancha mutukira chii atete ini handidi kumbokunyeperai musikana wamakaratidzwa najatwero ka ndewenyu muri two pana apa panonzi panetsai mazvizwa ini handiratidzwa vakadzi kavirika zvaakatoona netsai anga atogutsikana naye saka netsai inini wa ndakatogutsikana naye atete handisi kuzoratidzwa mumwe mukadzi kana ndezvenyizvo tete zvekuti munoratidzwa vakadzi muchikobvuma kuti ange munoigirwa gurosari nevasikana vacho pana apa panonzi panetsai period konai murora zvaukuita kunge wabuda kutoka inini ukunditukire inini apa handimo kunyadza chatwera ndina kana chandikumboziva zvaakaronga nezvaasina kuronga ndino chandikuziva ini ndakangointrodusa musikana munyowani akati endai munondiudzirawo amai vangu ndosaka ndauya pano murora zvakutoda iye jatoro akagara apapa achizvitaurira kuti akazvishamisa sei chete aizvozvo kwekwandiri kwete hakusi kuvaka ikoko tete hakusi kuvaka hapana kana chamuri kutombotaura pedzai nyaya dzenyu najatwero wenyu uko
Panapa, the panetai panapa. Do a period in your hand when you look who they did. I want a woman and this was which I use a gunner to watch and become one. The Chaton Gomuza, which is a tour of my back from Scana Munio and Ramuram, but you have a good and it's I. Those are the ones of Mutta. Incarnation, Gepetti and Gudun Munio and Mutara, which you pay better than you added. Who's your pay better? Come on, Mubito. Who's your pay better? I tend to talk with them, but I do. As long as I can get a Gumbuka, I tell you, I tell you, I'm sitting there and I find out what it is. I'm going to go to the house.